munopoza handiti kunozokuita sei kumuta yo mic kana umwe munhu achitaura one by one. Okay. Yeah. So aruda kutanga kutaura ndiani? Or okay, let me introduce kune vedare kuti vakwanise kunzwisisa vanozongoti ko vanhu ava vanongouya pakovo totanga kutotaura kutoti so vedare zviri kuitika panapa handiti ndezvekuti takataura nyaya yekuti macontent creators toda kuti tinge tichisimudzirana. So right now what we are trying to do ndezvekuti sezvamuri kungoona ndivo mamwe macontent creators awa akaresponda. So chikumbiro changu kwamuri vedare ndechekuti if you can please try to go kuma channels avo vachange vachizotaura kuti ivo vanoita nezvei, then moenda mungonosiya your subscription handiti ka. Yeah. So right, macontent creators munokwanisa kupanana mukana. Munokwanisa kupanana mukana. Handizoti achatanga ndiani. Andautanga ndiani kutaura? Yeah, ndi kutanga. Ndi ndiri kutanga. All right. Saka vamwe ngati mute mic, ma mic edu. Kutaura. Mirai. Tese tamuta mamai ganditi. Yeah, no, that's it. Yeah, muta mai mamai. Right, mukoma, zvine ita here kuti mutiratidze face yenyu so that vanhu vange vachikuzivai. Ndiri pakaita like pa public, saka paiti kuti pandiite kamera, ndichazoita hangu kamera. All right. So it is fine. Saka munokwanisa kungoti gaga mobva matiudza kuti channel yenyu ichange ichiita nezvei yamuri kuda yamaka creator. Muchange muchiposta content yei. Okay, before tichati tadaro, pane pandada kunzwisa kuti chichiri kuitika kuti wanga une about 20 subscribers. Ndikadzoenda kana pa 5. Wozi so far munhu wese anga ava ne about 30 subscribers, umwe ati wakava ne 2, umwe ati wakava ne 5. Saka ndopa ndoda kutanga nenyatsonzwisa ipapo kuti chichiri kuitika, because vamwe vakuita like vakuluza hope here. Yeah, I understand. Alright, saka zvine zvichiitika handiti chekutanga pai pandakataura kuti mashorts vanhu ngavasaposta mashorts, ndaitira kuti iyo zvainoita handiti ukaposta toti waposta video rine 5 minutes, munhu akaenda kanoona video rako rine 5 minutes ongoona kana 1 minute, saka obva tosiya like ne comment ne subscription. Saka YouTube inobva yazvibvunza iyo kuti how come munhu anoona video oisa 1 minute, unoona kuti atonagidzwa nechannel on such a short period of time. Saka hello. Yeah, ndiri kumbe yangu. So what needs to happen ndezvekuti vanhu vanenge vachifanira kuona channel handiti kuona the whole video kusvika rapera, kusvika video rera rapera, then munhu obva wazochi like, obva wazoisa kochi sub yako. But yeah, so I think kuti vanhu vari very quick kungotongoenda munhu otongonodi otongonoona, then obva atongosiya like ne sub obva ato exit. Yeah, then imwe issue yandanichiona zvandanichifungidzira kuti zvinogona kuitiwaka maigona kuita kana kuloka group, then mobva mati kuwana kana munhu wani oisa lingi rake, then toenda kumunhu wani koko tondoona video rake tosiya tasubscribe. I for about 5 or 10 minutes I think zvinogona kubatsira kuti izvozvo ameno kana zvichiita. Alright, ndozva tichazama kuti tinge tichiita. We'll try. Tichazama kuti tinge tichiita saizvozvo. Chero zvikatitori about 5 days of which everyone anobenefita pazviri. Alright. Saka chinotiisai channel yenyu tisati takanganwa. Okay. Ini tine machannel 2 but ndanzi ndakambovhura zvangu imwe yakanzi MKG TV. Ndaita hangu zveblogging zvazvo kuti ndiye ndichitora nyaya ndikandoona nyaya
yaitika kwaningi ndoma yandondo rekodha kana voice then ndozoaploada voice racho nekoko ndozvandandichiita then imwe hayo ndakatoivhura izvozvizvi ndichiitira kuti inogona kuzotadza ku inogona kuzondipa maproblems mberi yakanzi Mugo TV. Mugo TV. Yo, ya, yo, yo. So far ndakango upload a video one rira ndakangoita randaingoita zvevlogging. Alright, rine ma minutes mangani? Video rachona rine about rima just in 30 seconds or less than 30 seconds. But pane one randakambo upload hangu kudhara about last week or 2 weeks ago rine about 2 minutes. That's the editor's blogging, Pablo. Alright, so my 30 seconds are to find out to get Chisiana now. Yeah, okay, okay. Saka Zamai kuti mui, because my 30 seconds are one, do I know so quads are one? Do I check quads are one? Saka Isai video, Ningragati repay. Alright. Okay. Yes. Ini chimwe chandaida kunyatsonzwisa inini zviya zvekuti ukaita then ukaita voice ningi ukaita voice ukatura kana nyaya kuna someone then obva wachitura kana voice ndekune watura kana voice re zvine chitaurwa somewhere then wochiuya wochiisa voice ongozoisa kana picture pamusoro then woisa voice iroro zvinozwane ma effects here kumberi voice iri rinenge riri rani like example like wonzwa kana nyaya yaitika kana kwamaititi kana kwamadam boss then wotora kana voice kana maititi wachitaura wozo uploada ku channel yako azviti because mune muchitora chi i content yevanhu va yamuri muchitora saka hazviiti ko ndinodzidzisa kuti kopa nevamwe vanozviita vaya vanhu vachizvifambisa havo because ndiriona sekuti mabloggers mazhinji ndozvavano vachiita here kana kuti inini ndine pandiri kuresha pakuti ndiri kungozouploada zvakadaro handichazoeditiwo zvangu ipapo mavloggers amuri kutaura nezvavo handiti vanozoita change kuti ivo vanozouyawo necontent yavo vachiexplaina everything zvine zvichiitika and musatarira machannel akagadzirwa kudhara imi muri kutanga saka mutemo mutsva zvakafanira kuti munyika handiti toti muri kunyika kwamuri toti muri kunyika yevatorwa handiti kukaiswa mapermits manyowani anouya nemitemo mitsva handiti but vaya vakakwanisa kutora mapemitsi easy vanongoramba vaine mapemitsi avo handiti ndozviri kuitika futi pai payoutube kuti mitemo yainge imbori relaxed but iko zvino zvimitemo yasiyana okay ya yeah, now I understand ivo vanoda kuti so zvinozoita here kana ndikaita mavideo ese andine ndakaupload ayaya then ndochitanga kuupload mamwe ndinozokwanisa here kuzondomonetiza kana ndakumberiko kana kuti zvinogona zondirambira tichazosvika ikoko kwekuti tinocheka kuti hamuna kumbogara makasendirwa here maemail because pamwe mune muchitosendirwa maemail ka musingarespondi ekuti copyright chinhu chawaupload chine copyright saka izvozvo pamwe chanel yenyu inenge ine macopyright inenge inei but kana mukadelita zvine zviri right as long as muchingotora maaudio toti maititi vaita live imi moenda munorekodha moti ndatogadzira content hakusi kugadzira content ikoko zvakafanana kuti izvezvi handiti toti kune SABC neETV SABC pane pachiitwa scandal SABC yobva yaseta makamera ayo yotanga kurekodha scandal yototi tawana content vobva vatoposta pachannel pavo zvinoita here Okay, I understand. All right. Saka nyorai channel name yenyu kuinbox kwangu nichazoipesta kana video iri kana ndozorigadzirisa. Inini zita rangu repa YouTube ndi ta Peter. Okay. So fandine ma videos 2.
But mauyu ma subscribers angu ambenga swika kuma 224 but now adzoka apa 11 so andizi kuti problem ingava iri yechai ya ndo issue yatabva mukutaura kuti I think vanhu varungoenda votongonodi kungonodongorera munotoita sei otodzoka. Okay. Because you know, I have some content like which don't wait my skits, then don't wait my vlog. As you know it. Yeah, yeah. So, but as for now, and it got Zamegu is my video, aga reb, got him was a make it to push us up at 3 minutes. All right. Okay. Sakamukwanza kudzavanhu zita re. TV anyway. You know the Tapitari TV. Alright, Tapitari. Alright, Saka, munondi nyorera futi handiti. Munowese remember kuti muzungoti nyorera then tovatango poster. Okay. So munokwanisa kungokumbirawo kuti vanenge vakateererawo vange vachizongomhanyawo ikoko futi. Vange vachizongomhanya kungonosiyawo. Hello. Guys, please, sorry for me, I'm not sure. Musa shandisa chingezi ka. Shandisa irimirwa amai. All right. Ndokumbura vanhu musubscribe ku Tapitari TV. Apa subscribe. Ndingekuti vanhu mutange maone video, then kana vava kunopera, rasara kana nemasekedzi mashoma kuti zvichipera. Then vanhu moisa comment, subscribe nekunhuta. All right. Saka munondisendera zvekare handiti. Munondisendera username. Yeah, handei pane uyo ari kutevera. So munokwanisa kumute henyu mic yenyu. Yes, anotevera ndiani? Hello. Hello, regai nditaure zvangu. All right. Hey, magadi zvenyu vanzvadzi. Ndiri right, makasimba here. Aiwa tinofara. Kana mchifarao. Yes. Inini zita rangu ndi talent chipo gondo finance. Channel yangu. All right. Okay, saka munokwanisa kuintroduce zvekare. Nditaure futi again. Awa kuti mune muchita nezvei ikoko. Ndingati ndiri kuita zvima content. Yes. Right, i-content yei. Izvozvizvi ndine video randakaita nezuro kubatwa senhapwa muSouth Africa muSA. All right. Takaruona mugrupu here. Rakaiswa mugrupu. Andina kuibvira ndaisa mugrupu. Kwenda vamusina kuisa mugrupu. Ndine mavideo 2. One randaitaura ndichiti ndokumbirawo masubscribers ku channel yangu. Okay. Ririko ikoko futi. But problem maybe dikere because it 1 minute. 1 minute is not for now. Okay, it is right. And this is the problem. It is papi because I think in the Andavaku the 20 something the my subscribers, but now Davaku 14. I don't know why. You in a calculator. But boss, you know, the voting in Gaganda Ganona. 10 seconds. Bose vamwe vedu pamwe tichitora kuseva data ka. Munhu ongoenda otongono. Ongobaya otodzoka. All right. Saka pane bachida kuti ipapo pange pachigadziriswa. But anyway, saka chingokumbira iwo kuti vidare vange vachita sei? Vange vachizoenda ku kunoona. I think kutori nevamwe vari kutomboona vachikomenda but ndine maybe 4 or 5 vakaenda vakanoona
varimo mugroup. Alright. Vakatinoona. Ndirikuona nema comments plus ndinenge ndakambova subscriber ndenge nchiona kuti you don't see va tobatana ku group. Alright. Okay. Alright. Saka let's hope kuti vedare vachaenda then vobva vanodi vobva vano vobva vano subscribe to your channel andidi. Yes. Alright. Vamwe vose muchiripo here pa live? Tiripo. Tiripo. Alright. Okay. So ari kutevera ndiani? Alright. Munokwanisa kuuya. Zita rangu ndoitwa Panashel Court. Kunyangwe dama musine nyangu kutaura inonzi chii? Repachitupa. Munokwanisa kutaura iri renyu iri rehu content creator. Ndora ndakaisa ipapo. Alright. Wo makatongesa repachitupa iroro? Ndakangoisa zvakadaro. Alright. Asaka it's okay. Alright. Saka munokwanisa kutipa introduction kuti uko muchange muchiita nezvei uko. Alright. Ini ndirikufunga ngu kuita zvekuekita plus kukuratidza vanhu zvandinge ndichiita everyday pandinomuka ndichienda kubasa kana ndikafamba ndichienda kumashops ndichingoenda kwakasiyana siyana ndozoka ndichiita mavhidhiyo then ndichingoratidza vanhu zvandinge ndaswera ndichiita. Okay. Alright. Aiwa, let's hope kuti vedare vari kuzvinzwira. So imimi ndi munowanzoisa mashots handiti? I still remember. Musaisa mashots. Because mukaisa mashots zvezvoda 10 million. Manje vanhu 10 million munovaonepi? Havambowaniki. Saka it is far much better kuti mungoitawo video at least re 3 minutes and above. Tikwanise kuhwina game racho. Alright. Okay. So again, dzokorodzai. Inonzi chii? Dzokorodzai. What is your name? Channel name? Panashali Kotu. Alright. Saka munondinyorera handiti then ndikwanise kuzoti pamune muchitaura apa pavhidhiyo ndobva ndaisa zita renyu. Okay. Handei pa next caller wedu. Ndiani next content creator ari kuda kutaurawo. Regai nditaure zvangu. Alright. Inini ndonzi Charlene kuYouTube ndakangozviti Charlene Might ndoyandinongoshandisa iyoyo. Alright. And then what I'll be doing is ndinichiratidza vanhu like zvandinoita. In fact matangiro andikaita zvandirikuita ndikuita ngu zvekutengesa. It's more like buying and selling. And then ndee ndichiratidza vanhu mastatiro andikaita and encouraging vanhu kuti you don't need mari kuti utange kuita something for yourself. So for an example, I ari pasapamatini makenayo. So chinoda munhu anenge asinganyari and then unononga makeni cause makena everywhere but then this side kwandira hangu atoriwo pa competition so paunenge wangomawanirawo and then ukamanonge ndeno makrasha wamapwanya zvine labour though but unoda munhu ane patience. Got and it. Then wama crusher obva unomatengesa after that unowana mari yekuti hango something. Right. So kwandinenge ndakawandira zvangu. Alright. Saka it's sort of like recycling. Yeah, exactly. Because tokuita zve makeni and then mama bodoro edora because this side vanongorasa vana basa nawo. So mabodoro nemakeni izvo. Okay. Saka whenever when you are free zvekare handiti pa YouTube zamai kuti munge muchitsvaka ma channels anoita nezve recycling handiti muchingo
recycling, you just see kuti what goes on and it move among motanga kutevedzera zvinenge zvichiitwa pama channels iwayo. Alright, my tabas. Alright. Murumba videos are long enough. Ah, ndetanga today. So randa posta na si randa riri just introduction. Firstly, ndetanga na posta riri se short and then ndovanda zoenda kune yomwe admin. So ndia sundu za shwe kupita. So randa zo posta the second one. Randa didn't have that serious content. It was just rekuti ndingoona kuti ndogona here kuti zvi create randega video. All right. So it is fine. Saka munonyora kuti username yenyu handiti. Ndozo i paste pa name tawo. All right. Maitabasa. Kumbirai futi kuti vedare vange vachizoenda kuchannel kwenyu. Alright, so ndokumbira vedare muzoenda muchinoona mavideos pachannel pangu. It's Charlene Might, and then in a subscriber also Charlene Might ndo channel yangu pa YouTube. Alright. Zvakanaka ivanzvadzi. Let's hope kuti vedare vachange vachizoti vachizotibatsirawo nekutisapotawo kuti zvinhu zvedu zviite bo. Alright. Who is our next? Ndiani next? Ndine mukoma, ndizoti muri kundinzwa here? Yeah, tiri kukunzwai. Alright, thank you so much. Inini dare ndinoitwa Faith Brooks. Ndakavhurawo channel yangu nyowani kuYouTube inonzi The Brooks. Isu tichange tichikupakurira izvi zvakasiyana-siyana. Inini ndinoita ndiri mubusiness. Then more than business, ndinobetserana nemurume wangu. Actually, ndinoshanda nemurume wangu mabasa anoita. Anoita zvemakamera, anoita is a farmer. Munhu murimi, saka anopuwa kumacontracts mumafarms kwatinoenda tichinoita zvatinenge tichiita. Saka most of the times panenge achiita mabasa ake ndinofamba naye, ndiri admin wake, ndini ndinoita maquotations. Saka ndinofamba naye most of the times ndichiita zvinhu. Saka tinowana nguva yakawanda zvizhinji yekuita yekucreata content yezvefarming, kana kuti tiri makanika, kana kuti iye achidrive harvester. Saka ndinokumbira kuti munditsigirewo kuchannel kwangu. Then we are going to be doing, tichange tichiita zvinhu zvakawanda. Kumba ndichange ndichiitawo ndichikuratidzaiwo here and there ndichiitawo tumaskits navamwene vangu, ndinogara navamwene nemurume. And remember kuti isu tiri blended family, takasangana vanhu vatema nevanhu varungu. Saka pachange pachiitika zvakawanda. Saka ndinokumbirawo vedare kuti mugoenda kuYouTube channel yangu yakanzi The Brooks, mungonondionawo muchindisubscribewo. Tichikutendai chaizvo nerutsigiro rwenyu. Tinotenda. Alright. Zvakanakai vanzvadzi. Let's hope kuti vedare vachanzwawo zvichemo zvedu, then vobva vanotisiyirawo machi iwawawa atiri kukumbira awa. Okay, pane asara here kana kuti tatokwana takadai? Tapera vangu vari panapa. Alright. Okay, aiwa, zvakanakai. Let's hope kuti nekufamba kwenguva tichakwanisa kunyatsoita organization iripo, tinyatsoita tuma interview twedu kuti one by one tichinyatso kutaura kuti what is going on. Anditika. Hello. Yeah. Alright. Saka, yes, thank you. Saka rambai futi muchingopusha malinks enyu kwakangosiyana siyana, anditi muchingotumidzirawo kwakasiyana siyana. Alright, mukoma Nashi, muri panyaya yemalinks ipapo. Maona mapictures andambosenda kugroup ari two. Just that kuti ignore, I'm not sure. Angari A. Alright. Zvandaita vanhu varikutaura nyaya yekuti masubs. Oh, sorry, vari kutaura zvekuti vanenge vaenda kunoringa bhera zvinozodonha. Chandaona ndechekuti pane munhu wandanga ndakaenda ndikanoona vhidhiyo rake ndikapedza. Ndakatanga kuona vhidhiyo, ndapedza kuona vhidhiyo ndobva ndazoringa bhero, handiti.
Saka ndadaro video iroro rinobuda zvakanaka chero kazoenda uchinotarisa kuma settings unoona rinenge rakanyorwa kunzi aiwa wakariona and munhu yeye anenge akanyorwa kunzi wakamuringira bhera then waunongoenda ukangonoisa chekufarira chete usina kuona pekutanga panenge pakanyorwa kunzi wakashanyako chete ndozviri kuitika izvozvo. Yes, saka ndozviri kuitika ndambozama kusenda mugroup but vanhu havana kuzvitora serious asi ndomaonero andaita. Saka pagroup ra everyone resume content izvezvi rakavhurwa izvezvi pane 2 ma screenshots andatora mukaenda kuma settings kwenyu munonozvitarisa munozviwana ipapo. Please tagai futi mapicture iwawo. Ndo kune nyaya yese ipapo. Alright. Ya tisharamba tichizama kuti tinge tichiita organization ha. Zvinenge zvitori muropa kuti zvinenge zviri muropa kuti organization yaiyoka. Mawani. Iri rakanzi pane randaona rakanzi Magisi Daily Vlogs. Yes, then rakanyurwa kunzi watched ndizvo. I watched day 1 of vlogging. Yes, then start like the next one kuti rakanzi chi. Rakanzi searched for Madumbe Lolo. Yes, saka hapana kutaura zvekunzi ndakasubscribe handiti inyaya yekuti ndakangoenda ndikangonofarira chete ndisina kuita sei ndisina kuona asi ndazoona manje then rinozobuda rakunzi wakariona. Alright. Ndopati tiri kunzwisisa vanhu ipapo. Yep, saka panofanira kutodzokororwa futi zvekare kuti because ndikona kuti pane imwe yandavhura futi yakanzi Magis Daily Vlogs. Ane maviews ake 83 but ane 8 masub. Saka hazvisi kuenderana. Ende pane mumwe wandatombonzwa mugurupu achiti iye hanzi ndinouya ndotanga ndaringa bhera kana ndapedza kuringira vanhu vangu bhera then ndozodzoka kana ndaane nguva ndozoona ndikati no hazvifaniri kudaro tanga waona then wozouya woringa bhera. Alright. Saka ngatitaurei zvekare in the next episode. Thank you, Mkoma. Alright. Saka tichangoramba tichingopusha handiti. Yes. Alright. Zvakanaka. Like myself, I'm just gonna be shooting the videos mangwana because ndakamirira kuti ndiite phone ine camera yakanaka. This one yandinayo is a good phone but yakawira mumvura. Saka I think ndozvaka affect a camera. Alright. Aiwa, it is fine. Vedare, I hope kuti muri kungozvinzwirawo. Please chikumbiro vedare kuti these ladies vamuri kuona varipo pama screen enyu awa please endaiwo munge muchino subscribe kuma channels avo sezvamakangoitawo pandiri chingoendaiwo mungonoita moyo murefu now then mubva mangovasirawo masub nemalike handiti kuti zvinhu zvinge zvichiendeka kunyange mukati zvinenge zvichibhowa but zvinozosvika pakunakidza because umwe noumwe ane chipo chake chanacho akapiwa mukana chipo ichocho chinokwanisa kudii kuzobudikira. Okay, let's meet again in the following episode, guys. Alright. Thank you. Alright. Nekuda kwekuti network yanga ichinetsa vedare saka pane mamwe macontent creator maviri zvekare andazotaura navo ndichirekodha zvekare please chingoitaiwo patience muchingoteererawo maconversation andaita navo macontent creator awa muchizongozamawo kuti munge muchingonosiya guys kungonosiya zvenyu munongonosiyawo something tichingosimudzirana sevana vevhu handitika chikumbirowo changu kwamuri. Murise vanzvadzi. Moshe murise. Tinofara. Iri sei content? Kungodaro-daro. Aiwa, ndizvozvo. Ndizvozvo. Alright, so you can tell me, handiti, you can tell me your name
Munokwanisa kundiudza zita renyu zvekare nechannel name yenyu. Alright. Nekuti. My first name and it. Aiwa, no, musataura first name yenyu. Chingotaurai, inonzi chii? Zita Chingotaurai. rechannel. Yes, chingotaurai zita chete. Rinonzi My2 TV channel. Mai chi? My na two chae chae two we nama. Alright, TV channel. TV channel. Alright. Okay, that is fine. Also, I hope kuti ma subscribers edu achakwanisa kuzoendawo ku channel yenyu, then vobva vano subscriber. Hello. Hello, muri sei vanzvati? Iri nani, muri sei wemi. Aiwa, tinofara. Phone yenyu mairoteta somehow. Are you able to rotate it again? Yeah, like that. Okay. Alright. Alright, let me finish up something in this side. Zvinhu zvacho, mawani. Okay. I thought kuti vanhu vachange vachizoitirana masabu, but I think kuti pane, Avas. yeah, I think there is something that is going on very wrong. Yeah, I thought as much kuti I think pane zviri kuitika zvisizvo. Pane mumwe andiratidza kuti video like ne 3 minutes. Is it 3 minutes? Yeah. Pama hours pakabuditsa pakashowa kuti mahours achona it was like 2 hours of which vanhu vaona vacho vanga vakawanda, so it's like vanhu vari kungopressa subscribe and like then obva tongoenda achienda next instead yekuti atanga aona then obva wasubscribe. Yeah. Okay, Yeah. so anyways, okay, the reason is to why Dangote tite group call. Saka munokwanisa kuintroduce handiti channel name yenyu, nekuti munoita chi, munoita nezvei, and let us hope kuti chi vanhu vanokwanisa kuzouya kuchannel kwenyu. Okay. Yeah. So you can. Yes. Saka pandofanira kutanga kuintroduce kuti nei chita nezvei. Then motaura ne username ye channel yenyu. Apa username yangu makaona kuti ndakangonyora zita and Alright. then yakanzi impaza asi pachona ndakangopasiya pakadaro pakanzi et confused chi again tarise papakanyorwa kuti et confused something ndanga akatonyora zvimwe zvinhu. Alright. Saka munondi textera zvekare, then video richiplayer, tinobva tazo I'll put a title so that vanhu vange vachizokutevererai. Andika ime matweta basa. Alright. Pakanyorwa kunzi it confused Alpine Village. It confused Alpine Village. Alright. That is perfect. So in the meantime, munokwanisa kutaura kuti munoita nezvei pachannel yenyu. Oh, is it okay to put kuti ndiite ndichisa tumaskits like kana ndiri kubasa ndinenge ndichitaura nezve basa zvandinenge ndichiita like kutengesa online manepis and then kana ndakumba ndienda kuita maskis like ne sister yangu imwe so irimo futi mugroup anonzi Cindy anga ari kutotaura kuti taikwanisawozoita maskit takumba aya like iya ini ndiri mwana wehama yake akatora kuZimbabwe achiunza kunoku saka anobva atanga kuchinja maererano nekuti apinda munzvimbo inyowani akuita mwana wemunomu achiputa mbanje achimwa doro saka ndokanga skit kanga tiroda kuita takumba ikakubata tiri kumabasa kudai tichiita hedu zvekungotaura kuti tinoshanda sei tinoita sei Alright. handizoti pari sei. Alright. That is perfect. That is perfect. So let's hope kuti ma subscribers edu vachauyawo ku channel yenyu. So please text me. Munondinyorera handiti zita rechannel yenyu. Yeah. Then Okay. yeah, then tobva taona kuti tozvifambisa sei.
andika. Yeah, all right. Okay, so all shop right. umomo, do you mean kuti those are nappies? Yeah, these are nappies. It's like manepi chai chai. Do you remember kuti kumakure edu ya kutanga kudara? Paku ne manepis ma manepi aya e white aya. Yeah. Akaita white. Yeah. Yeah. I use kwa mapin. But these days, my modern days, and I kwa ne manepi akadai. Ekuti mwanane nga achipeka according like my cartoons. This is a mini's ball. Like character. Okay, my new one. Alright. And I know achwa. Unokwanisa kupfeka nguva yakareba uchichinjanisa uchisa ma inserts edu kune aya yakadai aya anonzi ma MF ma microfiber ekuti unokwanisa kuisa mukati menepi kudai mwana opfeka. All right. Akadai. Okay. Zvinenge zvakadai. So even my adult diapers munawo futi. For now, atina ma adult diapers. Tingoni evana nesi nemasipo ayanonzimba micro bubbles. Ekuwachisa munenge cream. Washing machine, you just put one. Anenge ane trend mukati. Saka existing ndikafura kudai. There is one like this. Saka unenge uchisa one rakadai mu washing machine, then unowash. Okay, all right. Okay. Yeah, there's so different stuff, bro. Okay. Yeah. So which means the store you mean it's an online store, and it? Yeah, it's an online store. But I'm not thinking online. All right. Then I pick the orders. I pick my courier. Then oh yeah, she collect my parcels. The one. Okay. That is wonderful. Saka kunyangwe vari kuzim, which means vanokwanisa kutotenga zvinhu. Anyway, even ku Europe, anyway. Kunze kwenyika vanhu vanotenga. Namibia, Zambia, Europe, China, even ku China kwacho ikoko kwanobva anogona kutongoorder someone achitongotora. Anyway. All right. Yeah. I hope kuti maybe even my subscribers edu ari kuona maybe can one watch them diapers? Maybe they'll yeah. get in touch. Shop in your Martin on Ziji? It's Bidikins. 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 All right. Yeah, BIDDYKINS. Bidikins. All right. Martin, you know, one got online food, and it? Yeah, it's online. It's an online based shop. All right. All right. So so that is perfect. Saga, please don't forget to type, and it? Do not forget to okay type. Okay all right. Okay, thank you very much. Okay, let me drop okay the Mkoma. Let me drop the call because ndikona vanhu vari kuti havasi kukwanisa kujoina, so I'm going to drop the call. Tipe vamwe futi mukana, so keep on working hard and zvichaita bodge. Yeah, zvinoita. Okay Mkoma, maita basa. Saka munokwanisa ngokumbira futi vachange vachizotevera chirongwa ichi. Okay, yeah. Kuti vazoku subscribe, what do they call it? Subscribe. Subscribe and like. Saka chingova kumbirai. Okay, I would like to ask you please like and subscribe my channel. Right. Thumbs up. Yeah, okay. Sitara chuna nicha kunyorera ipasi re channel ya chuna. Alright. Saka paribo. Paribo. Okay, thank you. Alright. Okay, sure. Okay, so okay. Nukwasa udropa zvenyu. Okay, bye.